madzimai ukanzi enda pasi amene yamunoti missionary position here waenda pasi iwo murume ari padenga chakongori kukwera muri kukwera tiri kuziva mai asi muri kusunga here muchisunungura mosunungura pachinongana kuti press release ima hamusi kusunga nekusunungura muri kungokwera zvakanzi kana murume aya padenga koira achiti tamba are you pressing and releasing that's a secret asikana releasing and pressing zvinobatsira handetya then koita dhogi unomubaba vaisa mburu yavo yapinda zvakanaka wakotama pane mukotamiro wekuti kapinda anyange une matinji kana hauna ine mubatirwo wainoitwa yekuti kana ichinge yabatwa ikwanise kubuda ichiitwa hazvinakidzi zviyasikana zvokuti inoitwa chimbobuda yomboita chibuda aiwa asikana bata sunga mboro ndonosunga bata ndiwe yapinda ita shkwe wati shkwe yomboti release shkwe release shkwe release hapana kwaanoenda munhu uye ndiri kutaurirai ini mukasaziya nyaya yekusunga mbora hapana zvamuri kuita vasikana muri kutamba nenguva manzwa. Thank you for watching. Please like and subscribe to my channel. See you soon.